So, ukatarisa John chapter 4 from verse 20, actually from verse 19, ukanyatsotarisisa chaiko chaiko kwemunhu ari kutsvaga kunzwa shoko raMwari, kukura mushoko raMwari, ari kunzvera achitsvaga kunzwa pfungwa yaMwari, uchazoona kuti pane zvinhu zviviri zviri kuitika. Zvinhu zviviri zviri kuitika apapa zvakafanana nezviri kuitika pana Revelation chapter 21 verse 22. Chapter 21 verse 22 ya Revelation iri kuti muJerusarema idzva ranga richitsanangudzwa nezvaro kubva pavhesi 1 achifamba achiritsanangudza achipa chimiro chavo. Ari kuzoti muJerusarema idzva, muguta idzva, guta dzvene raMwari, munova matati muchechi yaKristu. Ati hamuna temple, hamuna temberi. Zviri kureva kuti kudii? Zviri kureva kuti John aiswa mumweya akuratidzwa the new order, the new environment. Saka chiri kuita kuti iye anzwisise kuti this is the new environment of God, the new order, the new dispensation. Chiri kumupa kuzviunderstanda ndechekuti pane situation iri similar to the situation yepana John 4 pamukadzi akanga aichita conversation naKristu. Ndo zviri kungoitikawo apo, pekuti pane comparison iri kuitika. Pane zvinhu zviviri zviri kutaura zvakatariswa. Pane chenyama, pane chemweya. Pane chemweya, pane chenyama. Saka mune chemweya hamusi kuonekwa Jerusarema repanyama rakavakwa riya iro naSolomoni. Harisi simo, takutaura zvinhu zvemweya. Saka nawo pana John chapter 4 kana kuona kuti paita nyama nemweya zviri kunyatsotaurirana zvichionesana, chimwe nechimwe chiri mukuzara kwacho. Chenyama chiri mukuzara kwenyama, chemweya chiri mukuzara kwenyama. Uchaona kuti mukadzi pavhesi 19, kubva pavhesi 19 pari kunzi mukadzi akati kwaari, Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. Mukadzi ari kutaura naJesu. Mukadzi ari kutaura naIshe Jesu uyu. Haasi ari kutaura nekunzwisisa kuri 100% kwenyama. Saka mukadzi uya pane zvaanga ataurirwa naJesu pamusoro pekuti Jesu Kristu uyu ndiani, atadza kuzvinzwisisa. Iye manje abva adzoka mukuzara kwenyama nemukunzwisisa kwake kwakakwana kuri 100% zvinhu zvenyama zvavanorarama nazvo vachifunga kuti vari kumukunamata. No paanoti iye mune zvakanaka, they were having a good conversation, but muconversation yacho mumwe nemumwe aitaura achirepresenta nature yakamira mairi kana kuti yaari mairi kana kuti achirepresenta zvake. Zvikanzi mukadzi akati kwaari, Ishe, ndinoona kuti muri muprofita. Ndokubva ati madzibaba edu ainamata pagomo iri, inzwai nyama zvainoita. Mukadzi uyu ari kutaura zvekunamata, but kunamata kwaari kutaura nezvako kunamata kwepanyama kuri physical kudai. Nekuti zvinhu zviri physical ndo munonongedzerwa chinhu chinotariswa nemaziso enyama aya, chotoonekwa, chotaurwa nezvacho. Saka mukadzi uyu ari kuti madzibaba edu ainamata pagomo iri. Kana ataura achiti madzibaba edu ainamata pagomo iri, nekumwe kutaura ari kutaura kuti nesuwo ndo zvatinoita, ndo zviri matiri, nekuti takadzidza tsika dzemadzibaba edu, kana kuti madzibaba edu tsika dzawo dzakadzidziswawo kwatiri, dzikabatirirawo kwatiri. Saka isu tine culture yemanamatiro edu. Ndokukura kuti ndokwavanenge vachitoti kunamata. Madzibaba aya akadzidzisa tsika dzawo, ikava culture yemanamatiro, zvakakunamatwa zvichitendwa nevanhu. Zvikanzi
madzibaba edu ainamata pagomo iri. Inzwai, inyama iyo. Kupikisa kwenyama manje yakuda kupikisa mweya. Ukasazviteerera hautozvinzwa kuti nyama ipapa yatopokana nezvekutaurwa nemweya. Chiri kuita kuti ipokane nazvo inyaya yekuti iyo inyama nekuzara kwayo. Saka hainzwe zvemweya nekuzarawo kwemweya. Zvikanzi, imi munoti muJerusarema ndimo munofanira kunamatwa. Madzibaba edu ainamata pagomo iri. Imi munoti muJerusarema ndo munofanira kunamatwa. Nyama yataura zvayo zvemadzibaba nezvavanoita ndo zvavanotenda. Saka yakutoti imimi munoti muJerusarema ndo munofanira kunamatwa. Kuri kuti haisi kutozvitenda izvozvo kana nekuda kwekuti kudii, nekuda kuti haisi kuzvinzwisisa iri munyama. MuJerusarema ndimo munonamatwa. Saka mweya pawa mukadzi achito muanza yemukadzi pavhesi 20 apapo. Pari kuti imi munoti muJerusarema ndimo munofanira kunamatwa. Ari kutotaura achitoratidza pachena nyaya iri pana Revelation chapter 21 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 22 so far. Nekuti Revelation 21 iri kutaura zveJerusarema idzva, guta dzvene raMwari. Mukadzi ari kutoti imi muri kuti muJerusarema ndimo munofanira kunamatwa. Ndizvo muJerusarema ndo munofanira kunamatwa, kwete mugomo rinotoonekwa. Kwete paJerusarema rakavakwa naSoromoni, kwete, but muJerusarema. Kunamatwa kwaMwari hakuitwe kana Jerusarema risati raburuka kubva kudenga. Kunamatwa kwaMwari kuri kuzoitwa kana radzika, sezvarakavimbisa rikanzi, kana munengetera muti Baba vedu vari kudenga, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Zvino Mwari zvaari mweya, Jerusarema rake harizione panyama, ndere mweya. Saka parinoburuka richibva kuna Mwari richibva kudenga, rinoya rakazarawo mukukwana kwemweya richiuya panyika, kuti kana vhangeri yaMwari yaparidzwa, vanorarama vari panyika nekuzara kwaro kuya vanonzwa vakatenda vouya vopinda muJerusarema remweya, vasina kunyangwe ne0.1% yenyama pakunamata kwavo kwemuJerusarema iri. Nekuti Jerusarema rakaburuka kubva kudenga iri, mukadzi wegwayana, hamunamatwe nenzira dzemadzibaba. Munonamatwa nenzira yemweya. Saka madzibaba zvavakaita nezvavakadzidzisa ikaucha hongu yavakaisa, but haisiriyo tsika yekunamatwa kwaMwari. Saka muchiona kuti pana Mark chapter 7 from verse 1 to 9 paya, Jesu ari kuataka completely tsika dzemadzibaba ivava madzibaba vari kunzi madzibaba edu vainamata mugomo iro. Imi moti muJerusarema ndo mekunamatira. Saka yes, muJerusarema ndo mekunamatira, but Jerusarema ripi rekunamatira? Mu-New Jerusalem, muchechi yaMwari. Nekuti New Jerusalem is the church of Jesus Christ, and the church is the holy city. Saka in the holy city ndo munoitwa tsika yekunamata Mwari, kwete outside the city. Yes, Jesu ndokubva aresponda nawo, mweya wakuresponda kunyama. Yanga iri conversation yakanyatsonaka iyi. Mweya wakuresponda kunyama. Zvikanzi nemweya kunyama manje. Jesu akati kwaari. Pandiri kuti Jesu akati kwaari apa, ndo pandiri kuti mweya ndo wakutaura uchiadresa nyama. Nyama yataura zvainoziva, zvainonzwisisa nekuzara kwayo mune zvainonzwisisa. Mweya wakuresponda kune zvataurwa nenyama. Jesu akati kwaari, mai nditende kuti nguva inouya. Inzwai, nditende kuti nguva inouya. Language yaJesu ngaiteererwe. Nguva inouya. Pana Matthew 16:18 paya akamboti ndichavaka kereke yangu paruware urwu. Apa ari kuti nguva inouya yamusingazonamati Baba pagomo iri.
which means pane a physical place of worship yekuti vaitoti ichi apa pakagadzirirwa kunamata, uye kunamatwa kwaMwari kunoitirwa pano, ende ikoko vachitokuti ndiko kunamata. Jesu akuti nguva iyoyo iri kuuya Mwari hazvichazoite kuti anamatwe nenzira iyi yemadzibaba enyu iyi. Nguva inouya yamusingazonamati Baba pagomo iri kana paJerusarema. Jesu paari kuti hamuchazonamati Baba pagomo iri kana paJerusarema, ari kutaura Jerusarema riya rekuvakwa naSolomoni mwana waDhavhidhi. Kanoziteedza nyaya dzacho kunana makoronike ukoko. Iro riye iri ndo raari kuti kana kunamata kwake iye kwaari kutaura nezvako, kunamata kwemweya hakuzoitirwe mune riye riye, hazviite, uye hakuzoitirwe mugomo. Hamuchazonamati Baba pagomo iri kana paJerusarema, zvikanzi imi munonamata chamusingazive. The reason why muchinamata mugomo umo kana kuti paJerusarema apo, nekunamata kwenyu kwetsika dzenyu dzakafungwa nemadzibaba enyu dzikaitwa install mamuri, ikavatsika kana kuti kaucha, mukaitevera mukararama nayo. Kunamata ikoko imi mapindawo makuri, nekuti muri kunamata mukusaziva. Chamunonamata hamuchizive, mapinda mukunamata hongu, asi kukunamata kwamuri makuri hamukuzive, uye kurati hamunzwisise kuti chinonzi kunamata chii uye chinonamatwa chii. Saka madzibaba akatora kufunga kwavo netsika dzakabva mukurangarira kwavo. Imi ndokurerwa netsika idzodzo, ndokubva yava kaucha yekutoti nemiwo mese ndozvamakutotaura, ndozvamamira mazviri, ende ndokwatovawo kurarama kwenyu muchiti ndiko kunamata. Zvino hakuzi kunamata hongu, asi kwekusaziva. Kurati kunamata kwekusaziva kukaitwa, nechiri kunamatwa chacho hachizivikanwe. Kwakafanana nekuya kwaapostoli Paul vasvika kuAteni pana Acts 17, kuti shuwa vanhu vanenge vari muzvinhu zvavo, so vakashinga vaine simba. But Paul achitarisisa anoti ndakaona atari yakanga yakanyorwa nemavara makuru kudai, kuti to the unknown God, kuna Mwari asingazivikanwi. But vari mazviri vakashinga day in day out. Ndo zvakafanana nezviri kutaura naJesu kuti munonamata. Yes, muri kuti munonamata. Yes, kunamata muri kunamata. But muri kunamata kuna ani? Kwa Mwari wamuri kunamata hazivikanwi. Muri kunamata kuna Mwari asingazivikanwi. Saka imi munonamata chamusingazive. Zvikanzi isu, kurati pane comparison iri kuitika. Pane something chiri original ne something chisiri original, kuda kuti something chiri fake. Saka chiri original nechiri fake ndo zviri kukombewa panapa nawo, uye ndo zvinofanira kutariswa. A good reader, kana uchiverenga, unofanira kunge uchitozvinzwisisa izvozvo kuti all right, uchiweya masaidi achona ese, uchinzwa kuti iri saidi renyama, iri saidi remweya, iri saidi renyama, iri saidi remweya, apa pataurwa zvenyama, apa pataurwa zvemweya. Saka respondi yemweya ndeipi? Kuda kuti respondi yemweya ndo yatofanira kubva tabatisisa. Zvenyama izvi tinofanira kutozviona, toziva kutoti izvi tikaona zvaakuitwa, it is condemned. Right. Zvikanzi imi munonamata chamusingazive. Isu tinonamata chatinoziva. Isu tinonamata chatinoziva, nekuti ruponeso runobva kuvaJudha, adzokera pane iya yaakambobata achitaura zvake pachitsanangurwa nyaya yechimiro
cheguta dzvene raMwari rakaonekwa rakaiswa rusvingo rwanga rwakarukomberedza, zvikanzi pamusoro perusvingo panga paine mazita evana vaIsraeri ari 12. Tikatsanangura tikati alright, Israel Mwari akaishandisa senzira kana kuti sepassage, sepekupfuura napo. Tichienda kupi? Tichienda kuJerusarema raMwari, kuNew Jerusalem, kuNew Testament. MuNew Testament macho kana yaitwa establish, zvakureva kuti pamikova paya pakufana kupindwa nevaIsraeri pamwe chete nemamwe marudzi ose. Saka ari kuti ruponeso runobva kuvaJudha, kureva kuti kudii? Mwari nyaya dzake dzese takazvinzitaura tikazvinzwisisa kuti alright, dzanga dziri dzevaJudha, dzaitwa kuvaJudha. Kusvikira iye achiuya pano panyika sekuprofita zvanga zvakaitwa, akasvikira kuvaJudha ndokutopindawo mutsika dzevaJudha, dzinova ndo dzimwe dzetsika dzanga kutoataka achituka pese paipana naMark chapter 7 anga akurira madziri. Kwakuzotanga kufamba manje iye kuti abudise vanhu pachiJudha achivaisa muna iye, muna Mwari, muna Kristu. Anyway, aisino nyaya ndoda kutaura nezvayo, ndingatozopedzana ndoda kutaura zvimwe. Zvandoda kutaura nezvazvo ndo zviri panapa, zvanzi ruponeso runobva kuvaJudha, asi nguva inouya. Nguva inouya kurati nguva yavakamira mairi iyi, uyu mukadzi uyu wari kutaura naye uyu, obviously zvaari kutaura iposition yenation yese nekutenda kune vanhu ava vese. But pane nguva iri kuzouya manje yekuti vanhu ava vese kana vazonzwa shoko raMwari vakasaomesa mwoyo yavo, vari kufanira kuzopinda mukunamata Mwari kwechokwadi chaiko chaiko, kunonzi uku ndo kunamata Mwari. Kwaanova ndokwaari kuzotsanangura panapa achiti, asi nguva inouya nazvino yatovapo yekuti vashumiri vezvokwadi vachanamata Baba. Kureva kuti pane vashumiri vezvokwadi vachanamata Baba. Saka kana pakaita vashumiri vezvokwadi, kureva kuti panoitika futi vashumiri venhema. Vakaita vanamati vechokwadi, pane vanamati venhema. Apa ari kutaura zvevechokwadi. Vechokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, asi venhema vachanamata Mwari mutsika dzavo dzemadzibaba avo, tsika dzatangwa nevanhu, dzafungwa nevanhu, zvikatangwa nevanhu. Izvozvo zvinogona kuitika izvozvo, asi anonzvera ngaazive kuti zvinenge zvichiitwa nevasiri vanamati vechokwadi pamwe chete nevasiri vashumiri vechokwadi. Asi nguva inouya vashumiri vezvokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, vachamunamata Mwari mumweya nezvokwadi. Ndo vanonzi vanonamata Mwari vechokwadi, vatendi vechokwadi vavo vanonamata Mwari mumweya. Kureva kuti vanhu vakadaro kana vachiwanikwa kunamata kwavo, hakuna kunyange 0.05% yechumwe chenyama chinoadreswa pazvinhu zvekunamata Mwari. Kana vanhu vapinda mukutenda muupenyu hutsva muna Kristu, muNew Jerusalem, muguta dzvene raMwari, kana vapinda imomo, zvese zvinoitwa imomo hazvina chekuita nenyama, hazvina chekuita nenyama kunyange nepadiki, ndezvemweya. Kunamata kwacho ndekwemweya, tariro ndeyemweya, zvose murangariro ndewemweya, hamuna chekuita nenyama. But tikadzokera pakunamata kwemadzibaba vainamata mugomo iro, kwavo madzibaba ivavo kunamata ndekwenyama. Kwakazara mifungo nemurangariro yenyama yepanyika yekufunga kuti nekuda kwekunamata kwatiri kuita, kwatakafunga tikarangarira, ikava kaucha yakaenda wadzira kuvana vedu vose, tinokuita kuti tive nezvizhinji zvepanyika. Zvino ikoko kunopesana nekwevashumiri vezvokwadi, nekuti vezvokwadi vanonamata Baba mumweya nezvokwadi. Zvikanzi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, nekuti Baba vanotsvaga vakadaro kuzomunamata. Hanzi Baba vanotsvaga vakadaro kuzomunamata. Baba ndiani? Ndivo ivava vari kutaura nemukadzi uyu, nekuti Ishe Jesu Kristu ndivo Baba vacho. Saka Baba vari kutsvaga vanhu vachazomunamata mumweya nezvokwadi. Hanzi vari kutsvaga
vanhu vakadaro kuzomunamata. Kuzomunamata kupi? muNew Testament, muNew Jerusalem, muguta dzvene. Baba vanotsvaga vakadaro kuzomunamata. Saka baba vanotsvaga vakadaro sei? Nekuti baba vachatuma vaapostora vavo kuti chiendai munoparidza kumarudzi ose. Vanenge vatenda vakabhabhatidzwa, kurati vakapinda mumweya. Vanenge vatenda vakabhabhatidzwa. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai. Uye vanotenda vachaponeswa, asi vasingatenda havaponeswi. Saka vanoda kuramba vachinamata nenzira nemutoo wemadzibaba havaponeswi. Kunamata vanopfuurira mberi vachinamata savaponeswi. Asi vanoda kunamata Mwari, vanonamata Mwari mumweya nezvokwadi vachaponeswa. Ndo vanotenda vakabhabhatidzwa. Saka ndo vari kunzi ava baba vachanamata baba mumweya nezvokwadi, nekuti baba vanotsvaga vakadaro kuzomunamata. Kurati baba vanotsvaga kuti vanhu vazovanamata. Vari kuvatsvaga nei? Vari kuvatsvaga negospel ravari kutuma naro kuti endai munoparidzira marudzi ese. Saka kana gospel raienda rikaparidzwa kuvanhu, ndiMwari ari kuita basa rake rekutsvaga vanhu vake, makwai ake kwese kwese. Ari kutsvaga makwai ake. Kana makwai anonzwa izwi racho, anobva atenda ouya kumufudzi. Saka anenge auya kumufudzi ndo anenge akuzonamata baba mumweya nezvokwadi. Ndobva ati zvake Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira, it's a must. Mashoko aya ngaanzwike aya. Vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Zvino mumweya nezvokwadi hamunei nedhigiri rekuyunivhesiti, hamunei nekudzidza kana kusadzidza, hamunei nebhizinesi, hamunei nebasa remunhu raunoita, hamunei nemari yemunhu yaanayo panyika panapa. Hazvina kana nebasa rese izvozvo. Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Mwari ndimweya. Saka guta idzva harizi repanyama. Saka John ari kuti haana kuona tembo mariri pakuratidzwa kwaari kuitwa. Akwidzwa mugomo guru refu ndokutanga kuratidzwa Jerusarema, guta guru richiburuka kubva kudenga kuna Mwari. Kura kuti guta guru rire kana raburuka panyika, vhangeri yaMwari yoparidzwa, vanhu voya vopinda mariri votanga kunamata Mwari mumweya nezvokwadi. Mumweya nezvokwadi. Zvikanzi nemukadzi uya ndinoziva kuti Mesiyasi achauya anonzi Kristu. Mesiya achauya anonzi Kristu. Kuchauya Mesiya, wo Mesiya ucha anonzi ana achauya anonzi Kristu. Vanhu vanoti ndinani? Kwemi munoti ndinani? Zvikanzi Peter ndimi Kristu, mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Zvikanzi nyama neropa hazvina kukuzarurira, hazvina kukuzivisa izvi, but mweya wababa vangu. Zvino vanozarurirwa nevanonzwa vhangeri iyi ndo vano mweya wababa unobva wapinda mavari, wotanga kunzwisisa kutaura kwaMwari. Saka unozonzwa Jona achiti ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Ane nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Why?